mutunedze ndiMwari. Ndiani anorapa vose vanorwadziwa? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani odzidzisa damara kanakisa? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani anorapa vose vanorwadziwa? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani anochema paguva raRazaro? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani wokwaziswa nedzimbo nokufara? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani oteura pausiku mumunda? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani pamuchinjikwa woregerera mhandu? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani anomuka kuti nunura isu? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Ndiani anotonga nengoni nokubwinya? Ndiye Jesu zoshamisa, ndiye mambo wokubwinya, topfugama kwaari. Mutunedze ndiMwari. Amen. Vakanga vonamata neushitani vachiti vari kunamata Mwari, vaitofunga kuti vari kuna Mwari ipapo vachinamata neushitani. Muri kuzvinzwa? Vaitofunga kuti vari kutochengetedza murayiro waMozisi. Nokuti Mozisi ndiye anga ati vatarire pai. Mozisi akanga ati vatarire pane chii? Pane nyoka yakanga iri padanda. Rangarirai Deuteronomy 29:29 wandataura. Mufungisise pamusoro pemurayiro. Zvinhu zvatakazarurirwa kuti tiite. Isita kutoziva zvimwe zvichida dai tiripo panguva yaMozisi, tingadai takapera tose kunamata chifananidzo chenyoka che, tingadai tiri kuchinamata nanhasi navana vedu vachiri kuchinamata. Zvasiyana naJesu. NaJesu zvakasiyana nekuti mufananidzo mumwe chete. Asi tazvikuudzai zvangu pamberi apa kuti zvinoreva. Isaiah 10:20. Endai pana muprofita Isaiah 10:20. Musazendamira kunyoka, musazendamira kuna nehushita. Nokuti muprofita Isaiah chapter 10:20 anoti, zvino nezuva iro vakasara vaIsraeri navanenge vapukunyuka paimba yaJakobho havangazozendamira kuno wakavarova, asi vachazendamira kuna Jehovha mutsvene waIsraeri nezvokwadi. Amen. Zvanzi nekuti matapwa namwene mutapa makuzendamira kuna mwene mutapa kwete. Zvanzi munofanira kuzendamira kunani? Kuna Jehovha. Nekuti maponeswa nenyoka hamuchazendamira kwairi. Zendamirai kune iye wakakupai nyoka iyoyo.
Mukuvanzwa? Imi munozendamira chi mwaisha uri Jesu ndiye akatipa ruponiso urwu, ndiye mwanakomana waMwari. Tisazendamira pachifananidzo, tinotarira kuna Mwari. Chifananidzo chiripo ndechekuti wrong interpretation ndo panonozvinetsa vanhu ipapo. Wrong interpretation, kusanzwisisa. Dai vaiziva kuti Jesu anorevei, zvanga zvakanaka kuzendamira paari. Nekuti munofunga kuti munozendamira pana Jesu asi hamunzwisise shoko rose rakataurwa naJesu. Vamwe venyu munotofunga kuti makazendamira kuna Ishe uri Jesu Kristu, makazendamira kuna vadzidzi. VaIsraeri vakarumwa nenyoka murenje vakanamata nehushta nekuti vakanga vanzi vatarire nyoka. Zvakanga zvatotaurwa naMozisi. Kana kuroverwa kwenyoka padanda kwakanga kuri kukugwa kwachinoti ruma iriyo nyoka, chiri chivi kwatiri chakaroverwa pana Jesu Kristu. Kana kukundwa kwaSatani. Saka kana takatarisa pamuchinjwa tiri kuona kuita sei kukundwa kwaSatani. Murubani, zvikanzi nekuti Satani pakuti vanhu vatadze vakanga ati vatore pane chemuti, asi haana kuziva kuti muti mumwe chete iwoyo ndiwo uchavaponesa. Pakuroverwa kwechivi chavo pamuti, isu tose takaponeswa. Zvikanzi chivi chakapinda nemunhu mumwe chete, Adama. Saizvozvo takaponeswawo nemunhu mumwe chete, iye Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo kuroverwa kwaIshe wedu Jesu padanda kwaive kukundwa kwaSatani, nokuti pakuenda kwake pamuchinjikwa wakanga wakatakura zvivi zvedu. Tiri kuona chiko pamuchinjikwa? Tiri kuona Jesu akatakura zvivi zvedu. Mukupaona? Atove corrupted Jesu, watakura zvivi zvedu. Munhu akatakura chivi anganzi mutsvene here? Iye akatakura zvivi zvenyika yose, watonyanya kushatisisa handi? Ndiro ruponiso rwedu irworwo. Kumuona ari pachinjikwa toziva kuti uyu munhu akatakura chivi chedu. Naizvozvo hatingatore Jesu for granted. Taakutya kutadza, nekuti Ishe wedu iye anozotipinza mudenga akamuka. Takamuzvidza ari pamuchinjikwa, tichagopinda denga racho seiko? Wakatora kuipa kwedu, akatibvisa usatani hwedu. Muri kuvanzwa? Uchibva pakupfurirwa nenyoka kwatinoita, nanhasi uno nyoka ichiri ngotipfurira. Yatonyanya muvaroyi, yatonyanya mun'anga. N'anga dziri kupfurira vanhu zvokuti be, vana ven'anga vari kuenda vachiparadzira uroyi hwen'anga idzi Zimbabwe yose. Muri kuona? Kuisa vanhu murima ndozvavari kuita. Zvida vari kuziva kuti mazuva avo apera. Vari kubatsirana kuita mari. Ivo vanoenda vachitaura pamusoro pekurwara kwavanhu, vachiziva kuti vanhu vari kurwara nokuti vakakoiwa namadzibaba avo. Vokuti munoda murapi here? Vanhu voti hongu tinoda kubatsirwa zvonzi hande tinokuratidzai kune n'anga dzinokurapai. Dai n'anga dzacho dzangomira kusapa uroyi kuna vamwe, dai vanhu vose vasina uroyi. Asi iye ari kukupai uroyi, ndiye woga okurapai zvakare, achikutorerai mari. Umbavha ihwohwo, umbavha. Hama vadiwa, naizvozvo mushure mezvose zvataura izvo, hatingatye Satani, tinotarira kuna Mwari. Takanga takatapwa naSatani, tikasunungurwa naJesu kuti titarise kuna Mwari. Amen.
kuna Mwari ndiko kune chiko, kune mirayiro yake, kuti tiedze kuva vakarurama. Chatiri kuvavarira utsvene. Izvi tinozviwana pana Isaiah, muprofita Isaiah 2 verse 2, kana pana Mika, muprofita Mika 4 verse 1. Yatingoenda timbononzwa kuti vanoti chii. Muprofita Isaiah 2 verse 1 kusvika pa5. Verse 2 yakanaka zvayo, but verse 1 kusvika pa5 inoti, shoko rakaonekwa naIsaiah mwanakomana waAmozi pamusoro paJudha neJerusarema. Zvikanzi, pamazuva okupedzisira zvichaitika kuti gomo reimba yaJehovha richasimbiswa pamusoro pamakomo, richakwiridzwa kupfuura zvikomo, marudzi ose achamhanyira kwariri. Verse 2. Vanhu vazhinji vachaenda vachiti, uyai ngatikwire kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Iye uchatidzidzisa nzira dzake, tichafamba mumakwara ake. Nokuti murayiro uchabva paZioni, shoko raJehovha richabva Jerusarema. Uye iye uchatonga pakati pamarudzi, nokururamisira vanhu vazhinji. Vachapfura minondo yavo vachiita mapadza, namapfumo avo vachaita mapanga okutekerera miti. Rumwe rudzi harungazosimudzire rumwe rudzi munondo, havangazodzidzi kurwa. Amen. Pasi rose kozvinezvi kune bope ndo rakabata nyika. Vanhu vari pedyo nekuda kutiburana nekuurayana, rudzi ruchimukira rumwe rudzi. Muri kuzviona? Asi zviri kunzi nzira yoruponeso rwedu ndiani? NdiJehovha. Chiri kunzi makomo, murayiro, I think zvabuda pachena pane patavairinga, nekuti vanhu vachaenda kugomo raJehovha vachitsvaga ichi murayiro waMwari nenzira dzaMwari. Makomo ose vachaarasha, nyangwe nemitemo yenyu namaconstitution muchaarasa, mukati aiwa hatiteverere izvi zvaMwari ndo zvinobuda. Zvokwadi ndizvo zvinobuda. Ndakaona vanhu muZimbabwe vachidrafta bill reland rematitle deeds rayo, ndakati vanhu vakarashika zvisingaita. Vanhu vakarashika kubva pamurayiro waMwari zvisingaite. Vasarudza murayiro hwavo hweukopokopo kuti hutonge nyika. Murayiro uya unotoda kugadziriswa wematitle deeds. Handisi kuti nemuregedza kwene munotora matitle deeds, endai munotora. Asi murayiro unoda kugadziriswa, hauna kumira zvakanaka. Nzira dzaJehovha nomurayiro wake ndiro gomo. Hazvizi Jerusarema, hazvizi Zioni. Zioni kuswera muchienda kuZioni kupedza nguva. Ishoko raMwari riri kutaurwa apa, ndo riri kunzi gomo. Muri kunzwa? Musarashe murayiro waMwari, musaita savaNikoratiya, musadye zvakabayirwa zvifananidzo namadhimoni. Fundisai kuti murayiro waMwari unoti chii musati maita chinhu. Hamungaregedzi kutadza. Munhu wose unotadza, asi vavariro ndeyekuti mugadzirise pamuri kutadza napo. Hamungangoramba muchitadza nguva dzose. Mungaite madofu akaita sei? Tinofanirwa kukudza izwi raMwari, tinofanirwa kukudza murayiro yaMwari nokuda kwake. Ndifunga kuti ndingaende paMika 4:1. Ndingaendere pane mamwe mavhesi andichangokumza kutaura zvamwe anosapota. Mika 4:1. Zvandingangotaura ndechekuti endai munoverenga Mika 4 yose, inotaura zvimwe chete izvo nezviri kutaurwa pana Isaiah 2 verse 1 to 5. Chinhu chinokudzwa naJehovha kupfuura zvimwe zvinhu zvose. Hadzizi nzvimbo. Gomo rokutaurwa ishoko raMwari. Mara kuzvibata munoenda pana Mapisarema 138 verse 2. David paanenge achitaura achiimba achiti, ndichakurumbidzai ndakatarira temberi yenyu.
Munopanzwisisa here? Pisarema 138 nekuti makakudza shoko renyu kupfuura zita renyu. Amen. Izvo zvibatsire kuti Jehovha imi musingakudze shoko raMwari, musingakudze murau yake. Kubva ipapo moenda pa 1 Kings, madzimambo 1 chitsauko chetsere verse 22 to 53, pane munamato 1 waSoromoni wokupira imba yaMwari. Zvikanzi vanhu vanofanirwa kutarira kana munhu kana achinge akanganisa ngaatarire kune Jerusarema, atarire kune imba yaMwari, areburura zvivi zvake. Kana areburura, Mwari mugomuregerera. Ndichakurumbidzai ndakatarira temberi yenyu nokurumbidza zita renyu nokuda kwenyoro norudo rwenyu, uyezve nokuda kwezvokwadi yenyu, nokuti makasimudzira inzwi renyu kupfuura zita renyu. Pisarema 138. Hama dzangu, titaura pararema asi tichine urwendo rwokwenda. Nokuti shoko raMwari ndiyo mupiro mukuru. Pakunamata kwedu kwose tinofanirwa kunge tichienzanisa miteuro yedu neshoko raMwari. Hakuna chakabviswa pamusoro penzombe, gwayana kana mbudzana, zvandinenge ndichitaura zviya. Hakuna chakabviswa. Pachinzvimbo chazvo ndo patinofanirwa kuzvibvunza. Pachinzvimbo chazvo pakaiswei? Zvokwadi yakauya ichitaurwa nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo zvokwadi ndiyo yatinofanirwa kunamata nayo. Panzvimbo pekupira budzi kana mombe kana gwayana kana kuenda kutemberi iri paJerusarema toti takunamata ipapo, tinofanirwa kunge tiri pashoko nomurau waMwari. Tinofanirwa kunge tiri pazvokwadi. Hosea 14 verse 2 inoti, Mwari gachirai miteuro yeshoko renyu somupiro wemombe kana nzombe. Pisarema 119 verse 108, gamuchirai mipiro inobva pamiromo yangu, mundidzidzise murau wenyu. Murubanzwa, zvinobva pamuromo zvose. Zvikanzi out of the abundance of the heart the mouth speaks. Kubva kutsi kwemwoyo muromo yedu inotaura. Kana zviri mumwoyo mako zvakaora, miromo yako ichapupurawo zvakaora. Kana zviri mumwoyo mako zvakanaka, miromo yako ichapupura zvakanaka. Pisarema 141 verse 2, kusimudzwa kwamaoko angu ngakuve sechibayiro chamadekwana. Ndiani? ndiDhavhidhi ka? Kusimudzwa kwamaoko zvinoreva chii? Zvinoreva innocence. Ndaziva kuti mune imwe meaning yamunayo, asi ndiri kuudzai kuti zvinoreva chii? Innocence. Mataurirwo azvinoitwa naDhavhidhi zvinoreva innocence. Handisi kuti pfudzai mifungiro yenyu, aiwa, mune kereke yenyu ndine yangu, nyange tichipinda kereke imwe chete, ndinotsvaga ruponeso kuna Jesu. Pisarema 141 verse 2 tichipedzisa, zvikanzi nemunyengetero wangu ite sezvinonhuhwira pamberi penyu. Muri kuona? Zvikanzi chakariplesa chimwe chii? Ishoko raMwari rinoriplesa zvose izvozvo, hakuna chakambobviswa. Zvose zvingoripo nyangwe nanhasi, asi shoko riri panzvimbo pezvinhu izvozvo. Mwari anoda zvinonhuhwira. Saka munyengetero wako ngauve wakanaka. Kuti unzi wakanaka, pane chimwe chinenge chichiutonga, pane chimwe chikero chaunenge uchienzaniswa nacho. Chikero ichocho chinenge chichienzanisa zvauri kutaura nemurau waMwari.
tikwanisa kukumbira zvimwe zvinhu zvisingaenderani nemurau waMwari mugozviwana futi. Sazvireva kuti minyengetero yenyu yagamuchirwa. Zvichida Mwari anenge achida kutokuparadzai. Saka mungoarire zvamunenge muchinamatira. Toona kuti ava vakarashika varenza tikuwapedzisa. Ayawaredza chibiri akomana ndakumeta. Okay, Luka chapter 9 verse 23 to 25. Kana munhu achida kunditevera ngaazvirambe atakure muchinjikwa wake. Uyo unoda kuponesa upenyu hwake ucharasikirwa nahwo, asi uyo unorashikirwa neupenyu hwake nokuda kwangu ndianiko? Ndiishe Jesu achahuponesa. Varumeka, toda kutaura chimwe chinhu. Chimbozviedzai. Ndinoziva kuti mwenyu hamuna kusimba. Uyezve zvinhu zvimakazviedza zvinoita kuti dzimwe nguva vakaipa vaedze kukudhungurai. Saka ndichiti paipa dzimwe nguva patinenge tichiita zvinhu izvi, mweya yakaipa namadhimoni zvinouya zvotunganira ivo vachifunga kuti hatisi kuvaona. Tinenge tavaona namazita avo tinenge tinawo pasi. Ngozvona, handisi kuti zvinhu zviri nyore kuita, nekuti kana zvichinzi zvirambe, tambudzwa paiva zvichinzi ramba vana, ramba baba, ramba amai, zvinhu zvazvinoreva kaizvozvo, zvinhu zvakaoma kuita, hachisi chinhu chaunongoita nyore uchingoitira mahara, unoitira pane chikonzero. Zvinoattracta madhimoni, mweya yakaipa, masatanists, varoi, n'anga, zvinoattracta zvinhu zvese izvo, nokuti kwavari hakuna chinhu. Isi upfumi hwavo hwavanahwo hwose huri kutobva kune vanhu vanoita chi zvinhu izvi. Vanenge vatoripo kuti vazoba. Uri pose pamunenge muchinamata nenzira kwadzo neshoko raMwari, munenge muchizviunganidzira upfumi, naivo vanobva vateera vachiuya pamuri. Naizvozvo muchinjikwa unomborevei kunze kwenyoka indarira. Matthew 25 verse 31 to 46 inoti, zvinonzi kuruboshwe kwaiva naJestus. Kuruboshwe ndiko kurutivi rwembudzi. Handi takupedzisa. Kurudyi kwaiva naDismas. Kurudyi ndiko kurutivi rwamakwai. Yatombowo nyaya nhoroondo zvimwe mubhaibheri zvakutaura. Zvikanzi wakamuroverera waiva kuruboshwe. Muri kuzvinzwa? Wakamuroverera uchitaura zvinhu zvisina maturo waiva kuruboshwe. Naizvozvo imbudzi, wakamureverera akapinda muparadhiso waiva kurudyi. Naizvozvo igwai. Asi Jesu waiva pakati. Jesu ndiye anotsiura kumativi ose okwidza kudenga. Urikuzvonaka kuti uyo uri kuruboshwe aitewo zvakanaka, anofanirwa kutanga aenda kurutivi rwokurudyi agokwidzwa kudenga. Anofanirwa kutanga aite sei? Arevurura zvivi zvake, aponeswa, aramba zvivi zvake, azviramba pachake, obhabhatidzwa, ogodzidza nezvaIshe wedu Jesu Kristu, ogouya kuna Mwari. Izvi ndizvo zvinoita imi vane nguva yakareba yokunamata. Vamwe havana nguva yakareba kudaro. Chirangarirai manje uya akanga ari kurudyi. Waitadza handi? Waitadza. Kutadza kwaita hakuzi kuti anga asingazive Mwari. Asi uyu ungori mufananidzo wekuti takaita zvinhu zvaakaita izvo akanga uri kurudyi rwuya, tinopinda umambo hwekudenga. Asi zvose tinenge tichiita kuburikidza nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Jesu ane simba rokubvisa kubva kurudyi
achiendesa kuruboshwe. Naizvozvo ane simba rekubvisa kubva kuruboshwe achiendesa kurudyi. Hama vadiwa, hama dzangu muri magororo imi, neniwo ndiri gororo. Tose ngatizvitsvagei, hatizvinzverei mwoyo yedu, tifungise pamusoro pamafambiro edu kuti tizive kuti tiri kurutivi rwupi rwomuchinjikwa. Ngatizvitarisisei, mumwe nomumwe achizvitarisisa, achiona paari kukanganisa napo, agoita zvakaitwa naDismas. Agoita zvakaitwa nemuchinda wakanga uri kurudyi. Izvi zvemazita izvi musazozvinamata izvozvo, zvokuti Dismas, Justus, musazvinamata. Makangopiwa kunzi pane mumwe akamureverera nemumwe akamuroverera. Musaita semunhu akamuroverera, itai semunhu akamureverera. Handi muchizvisandura nokuda kwamashoko egororo riya. Gororo riya muzvishandure imi pachenyu nokuda kwamashoko egororo riya rainzi Dismas. Hama dzadiwa, mazwa mashoko ose andataura pano segororo, asi nditombori gororo zvangu rekuda kuti imi muende kudenga. Neniwo ndinotoda kuendawo, ndinototaurawo ndichida izvo, nokuda kwechikonzero chekuti ndine shuwo yekuda kunoenda kudenga, yekuda kupinda kudenga. Uyu musenzekete wandakaisirwa naMwari, ibasa randakapiwa naMwari. Ehe, muchinjikwa ungareveiko? Baba vari kumusoro kudenga. Zvanzi Jesu akadanidzira achiti, Baba wedu ari kudenga. Nyangwe nepamuchinjikwa akati, Baba vari kudenga, gamuchirai mweya wangu. Iye akanga ari pasi pano. Nyangwe ari pasi pano akanga ari Ishe. Naizvozvo ndiro danda riri pakati, kudyidzana kwekumusoro napasi kunoitwa kuburikidza naIshe wedu Jesu Kristu. Jesu akatambanudza maoko achiti, vari kurudyi uyai kwandiri, vari kuruboshwe uyai kwandiri mupone. Ndini nzira nezvokwadi noupenyu, hakuna unoenda kuna Baba kusara kwokunge auya nemandiri. Amadiwa, yatipedzerei ipapo panhasi. Asi chirongwa hachina kupedzera, hatina kupedza chirongwa, kwangova kuneta kwekutaura. Tinoda kuti pachirongwa chinotevera, paepisodhi inotevera, pamusoro pemuchinjikwa, tiri kuda kuti titseketudze chiverengwa chedu. Asi tichatambira ipapo pana Dismas naJustus. Pane zvakawanda zvinobuda pachiverengwa chedu chekutanga. Muchiri kuchiziva here? Kana machikanganwa, icho chiverengwa chiri pana Luka 23 verse 26 to 43, pamusoro pokuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu pamuchinjikwa. Chisarai zvakanaka. Mwari aropafadza shoko rake raverengwa. Dai Mwari atiregererawo nokuda kuedza kururamisira shoko rake, asi ngaakuropafadzei nemiwo, akupei rugare. Amen. Amen.